Trip yedu makadiwa ndiani? Ndiitwa Maichoto. Hello, hello. Hello? Makadienyi. Trip yedu makadiwa ndiani? Ndiitwa Maichoto. Ndaonawo namba dzenyu mufoni memurume wangu muchimusendera manude pics. I'm not happy nezvamuri kuita izvozvozvo. Ndati kana musingazivetani mukadzi ka mubva matozviziya endi mubva matozvistopa. Handitombozvida hangu. Handina kutanga nhasi kuti gara nemunhu yeta 25 years tichisafa chiita sei mazoona kuti ani kamota ndopamuri kuda kukwira kamota kako. Izvezvi ndakatonzwa kuti hanzi mwana wako iye anobhadharirwa fees. Apa hanzi zvoni iye unoto enezvi hanzi unobhlicha uchiwesta mari yemurume wangu chiita sei please. Senai naye hatombodana Ma, nemunhu ma. anobhlicha. Nira ndikutaura usada kutondipindura bhosi. Ndotokuita rafu manje kana usinganiziye patauni. Uri kuzvinzwa. Usati hanzi madha bhosi. I'm not your mother. Okay. Eh, My choto. eh, My choto. ndini chaiwe original wepasetifiketi. All right. My choto. Munoziva zvandakaudzwa nemurume wenyu. Eh, Nandisiri ndinouya kumba kwenyu, anogara kumba kwenyu murume wenyu. Murume wenyu akatanzwa zvinonzi nini? Anouya kunoku nenyaya yekuti nehandidyi mbinzi. Nema boiled eggs zvakasangana. Handizi imanzi munoita basa rekubika every day baked beans kana kuti boiled beans nemazai akabhoiriswa. Hanzi munosura zvisingaite zvekuti vanenge vachidwa kuda aidara kupfumbira achikudzira kupi achida achikudza zvezvekupi musati achindudzira zvizvo zvokupi. Hambike beans here. aiwa Hambike beans kasata here. it's obvious ndodzibika Saka ka mundosvika zvamurutizirwa nyaya yekusura kuti imba yese inenge ichinhuhwa musuri nenyaya izvozvo yemukutizirwa hazvina ikoko. kana basa Inini ndimari ndinotoishandisa maichoto ndingaregedze here kubhlicha ndichichena handizi ndichisleya patown. Imi muchiita basa rekuswera makapfeka night dress kusvika ma12. Hamuna night dress repepo here. izvozvo hazvina kana basa hani izvozvo zvakala basa ini zvamutoda chochama dzacho.